akwenda form 1 onzidzokera unopfeka uniform yeECD zvinhu zvakatiomera kuti vari kumaofisi vane kwachimboronga vachiti zvichafamba sei kana ivo vakapinda paground. Tikapinda paground tichiona shop imwe neimwe tine zvinhu zvingani ona tiko kwauri kunzi enda iwewe uri kuenda kuno kusina toilet kusina road kwavasina kana kumboita anything hobva wanzi iwe enda isakasevisa toilet yedu tichishanda pamwe chete navo. Saka tiri kukumbira zvakanyanya kuti nhau iyi kudai yasvika kuno wakuru kana vachiuya kuzoona nzvimbo nekuti kuno vamwe vanongofungidzira kuti anofunga zvinongotarwa kangori kanzvimbo kana vanhu 50 kana kuti 10 pete panotoshandiwa zvakatonyanya ende mukasvika kana kumarekodzi ekanzuro ndo kune mari shinu iri kubva panapa. Tisei vanhu vari kungokoshesa dzimba usikakoshesi pekushandira. Ina handisina kwekuchaenda ndaane 26 years ndiri pano dai ndakatopinda muhurumende ndatowo kuenda papenjeni saka ndichaenda kupi? Ndine vana vakurira pano tiri kutochengeta mhuri tiri pano. Zvakare tine vamwe vari kushandisa zita remusangano zvisina kunaka varimo muchinhu chiri kutorwa panapa vari kutaura kunzi they are untouchable but inini ndotoshandisika pano because they are untouchable sei inini nditorimo mumusangano full time. Ndakakurira muno ndakauya muno 1984 saka 84 taenda kuchikoro pakwadzana 1 topatakadzidzira Woodwick from 87 up to 1990 saka muno mamusina yanga ichingori nzvimbo yanga iri open painge paine marori chete panapa but chino 1 chatakaita pane murume ainzi Shoniwa umwe chete aivezera muno saka pataenda kuchikoro chita Woodwick takanzwa kufarira Woodwick taita kuchikoro tichiona murume achigadzira zvaaiveza muno kusvikira tapedza chikoro tikapinda muno muhome industry tikatanga kuvesa tiri muno. Takashanda nemamwe maelders akazivakana naGlenview nevamwe vaiuya muno vaitidzidzisa vachiti vandudza mukuveza kusvika up to 2005 pakaita Murambatsvina. Saka pakaita Murambatsvina takambobuda a little bit tobva tazodzokera muhome industry. Patakadzokera muhome industry pakava paita dambudziko rekuti pakaita confusion yekuti ko takazoona pane vanhu vaiva vachimema the other part of the home industry vachiti ko vapiwa dzimba housing. From that moment takaita kanenge kakuenda kudzokera kuCity of Harare kwatakasvika tichionesana kuti zvaifamba sei. Paita kanenge kakusungisana takupuwa mhosva katawira paita resolution yakazokamura chomboita ichisiya tichipiwa home industry tikapiwa resolution yakanga yakatichengetedza. Patakabva kuCity of Harare vakatikomekedza kuti iye zvino pamakuenda chero takupai pitisa takusiyira iyo ichienda munoisa waya kana mapedza kuisa waya moita madevelopments akafanana netoilet yanga yavandalized tikashanda pamwe chete neCity of Harare pakurenoveta toilet tikavhura mvura ndofunga mvura muchairiona iri mukati umomo yachibesa neCity of Harare vakati vhurai maroads tikavhura maroads vakati asi chimbomirai kuvaka mapermanent structures kusvika takupai because as from 2015 pakaitwa resolution iyoyo yakanga isiri home industry service industry because according to the layout plan yakanga service industry. Service industry yaitibetsera capacity yezvinhu zvatinoveza kuti kana home industry ndeyekutangire yakanga ichinzi yekutangira kuvaita mabasa emaoko because inenge ichipa space diki but kana takuenda service industry akanga achiita kuti anoaccommodata kuti unogona kushanda because ma 200 square meters. Saka takuedza kugadzirisa kuti tingaita sei kuti tiite zvinhu zviri proper. City of Harare yanga chingoti delaya vachingoti aimbomirai bhadharai maadmin chete $10 nemari dzamunobhadhara kuCity of Harare tichazokuudza kuti zvinozoita zvarini. Saka takachova kwenguva yakati rebei taakuma 2024 ndo pakabuda runyereko kuti aiwa pamugere apa pane vanhu vari kupafambira and City of Harare iri paadvanced stage yekuti vada kuchinja. Patakada kuzvifambira vakatanga kutozvati takatopa vamwe vanhu imimba vavo maakufanga kubva. Saka pakaita confusion yekuti kwengani pesa apa taifamba zvikanzi aiwa. Saka confusion iyoyo ndo yatakasangana nayo kuti nanhasi ndo yamachiwa nhasi kuti yakukonza kuti tipiwe eviction nekunzi chibhai but isiri kuti kwezvizvo tichidzokera paresolution ya 2015 takapiwa maservice industry. Iye zvine runyereko ruri kubuda kuti ivo vari kupaza mahome industry ese kwadzana 1 iri kupaziwa pa4 vachapaza unopaza ku5 vachiti vari kucreata kuti ko vape vanhu maservice industry. Waisi kwadzana yakapiwa maservice industry why vachida kupa dzimba vanhu vamboshaya dzimba zvakadini kuti ko vapazi
pari kuraramira mhuri dzakawanda, because inini ndakadai so ndakazvimirira ndega ndine vakomana vanga vanondishanda vari kusvika kuma8 ndoverenga kuti inini imhuri dzese idzodzo, but vanhu vanogona kurama muindustry munomu vanogona vari nhamba yakakurisisa yekuti otherwise more than 2000 vanhu vanogona kusafa nokuda kwevanhu 100 vamwe vatiri kumusha. Ameno kuti hatingamboti vari kubwedza kwavanovawana vanhu vacho hatizivi kuti vanovawana kupa vari kuti vada kuti vave vazotibvisa panapa. While isusu tiri kuti vesuka sehome industry chidiso chedu sehome industry ndechekutiko ngavatipe maservice industry avakatipa ndo atiri kuda panapa. Zvimwe zvose zvedzimba izvo ngatimbozvimirai because resolution yedu yakatipa maservice industry ma200 square meters. Pa 200 square meters they are okay for us and anotipa vision iri yakanaka. Nokuti so far isusu tiri kutarisa tiko kana vachiti vada kucreate home industry somewhere yekuti tiende isusu home industry ine ma4 by 5 4 by 8. While inini ndikuda ndine zvinhu zvakawandisisa zvokuti koka handizivi kuti ndichaisa kupi mishina tichaisa kupi zvotichaisa kupi takunzi dzokerai futi munhu akuenda form 1 onzi dzokera unopfeka uniform yeECD. Zvinhu zvakatiomera kuti vari kumaofisi vane kwachimboronga vachiti zvichafamba sei kana ivo vakapinda paground. Tikapinda paground michiona shop imwe neimwe tine zvinhu zvingani wona tiko kwauri kunzi enda iwewe uri kuenda kuno kusina toilet kusina road kwavasina kana kumboita anything hobva wanzi iwe enda isakasevenza toilet yedu tichishanda pamwe chete navo tikaisa waya yamuri kuona iyo ndifunga chamuchairadzwa waya yacho iyi takatoisa tichishanda pamwe chete navo tikasama roads. Saka chatakanganisa tikushaura chii. Saka ndo chichemo chedu chikuru kwandiri inini kutiko inini ndiri panapa ndakauya panapa ndikakomana izvo ndamudhara ndatoisekuru manje but mhuri yangu iri kurama panapa ndatoine vana vanoshanda panapa ndine vana vakawanda vandakaimpawa panapa vatoi makapinda mahombe vatokura zvoti mukapinda mukati muchibvunza munomoti wakadziswa nani mwachidza vanotaura madhara ari panapa kuti vakadziswa nemadhara ari panapa. Saka tiri kuti isusu ka chichemo ukaona mwana akuridza mhere wotozva kuti paakuda vane mamasoro makuru kana vanogona kubetsera musha because musha mapinda pongwe because city of Harare hatisi kunyatsofara nayo. Isusu tiri pasi peministry yemaSMEs but ministry iri kutourawa kai because ivo kana vachitiko ivo the own land but iyi ministry yakatozvimirira kuti tiri maSMEs but tiri kuurawa. Kukanzuri kwacho tine mafomu atinofila isusu avanofila ivo vachizosainira emaSMEs atiri kubhadhara mitero inotoexpire gore rinouya takatoibhadhara. Tiri kubhadhara marenzi avanoda mari avanenge vachida yemitero yepanapa everything we are doing but tiri kuzi tibve panapa. Zvamboita sei vambokosha sei kwese kwatiri kufamba tikaenda kukanzuri vanotidza kuti kwai musatamba munhu akaaplya panapa anorema ane mabhosi anorema. Hatizivi kuti kurema kwacho kwakurema kwakaita sei kuti nyika ino yane vamwe vanhu vanongova vari private vanongorema here kana kuti nyika ino vanoitungamirira vati vasingaremi kuvanhu kwatiri isusu vanhu tiri kutoshamisika nazvo. Saka tiri kutoti isusu chichemo ichochocho chekutotiko isusu tikushavza toita sei tanyorera kakawanda maobjection epanapa but hapana kana reply 1 inouya ekuti tine faira rakatozara rinogona kusvika ma20 pages dzemaobjection epanapa anoratidza tiko dzimwe nguva kutiko handiziviwo kuna vanogona kutibetserawo kutiko kanzuri inoti ukapa chichemo haigone here kukupa mhinduro kana tinoramba ichingoshandisa chisimba chekuti inodaramba ichiinsista kutiko zvayataura yataura haisapererwa nenyaya yekutiko tikaenda kutonzi kai vanorema. Toilet yamuri kuona iyi yakavakwa 1990 nekanza takazomboita muramba-tsvina zvambodistebeka ndovatazodzwa. Saka kubva ipapo takatanga kushanda netoilet iyoyi kuita refurbish tichishanda pamwe chete nekanza tikacheresa no 500 meters yesuwa sika kuzasi kumameni tikacheresa 300 meters yemvura kuenda uko. Zvese izvi zvaiinspektwa nekanza ndio yanga ichiuya chiinspekta zvese kana mabheseni ese ari mukati eso akaitoiswa nekanza tichibatsirana nayo sekuti yanga isinawo mari iri home industry yedu yese. Saka ndo mamiriro akaita toilet yedu inofunga muri kuiona tisu takaishanda nanhasi tiri kungoishanda. Marodzi ese amuri kuona ari muno mukati mese takanzi nekanzo tinofanira kumaitisa
nekuti council haina mari akagadzira marudzi ese. Takabvapo tikafamba negap remvura muchibhorano, takasvika tikachereswa chibhorano, tikakumbira council kuti chibhorano ngachiiswe pano. Veshuwa vakauya vakaisa, tikatanga kushanda nayo mvura yedu pamwe chete. Imwe yacho yakutobatsirawo community iri kumberi uko, munomu hatina dambudziko remvura muno. Saka ndo mamwe madevelopment atakaita ese, atakaitawo muno, ari kunzi ese haana basa nevanoda kutora nzvimbo, vane macooperative vakanzi vari kupa cooperative iyoyo nzvimbo ineyi kuti vaise dzimba dzavo. Isusu tobviswa tese. Ndofunga mukatarisa munoona vese vari apa, vese vana vari kuraramira pano pahome industry panapa. Ndiyo industry iri kunzi ndiyo yakukwanisa kunge ichibhadhara mari kugovernment zvakanyanyisa yeSME, asi ndiyo iri kunzi iri kuda kupunzwa nezvinangwa zvevamwe vari kuda kuisa dzimba vachizviisira mari dzavo muhomwe. Saka tiri kukumbira zvakanyanya kuti nhau iyi kudai yasvikawo kuno vakuru, kana vachiuya kuzoona nzvimbo, nekuti kune vamwe vanongofungidzira kuti anofunga zvinongotarwa kangori kanzvimbo kana vanhu 50 kana kuti 10, kwete pano panotoshandiwa zvakatonyanya. Ende mukasvika kana kumarekodzi ecouncil ndo kune mari shinu iri kubva panapa. Ndichiteerera futi ndinombopinda masemina ema-SME, hanzi SME ndo yasarirwa ichibhadhara zvakanyanya fiscus. Ndakateera mafiga ainzi 780,000 pamwedzi iri kubhadharwa nema-SME. Saka handisi kuziva kuti vari kuda kuti vana wese avo vatiinawo wese vaende kupi, voshanda chii.